Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Kazwai makadi zvenyu kukukwazisai tiri pano paSly Media TV Zita ndonzi Shorai Murwira. Nhasi tauya nenyaya ndina mama vangu vandinawo muno muna baba mama namai nababa Mangi vari muno mustudio. Tiri kuyebuya kwamuri tiri kuno kumastudios edu eSly Media TV live from Harare. Mama vandinawo panapa takambovaita nyaya yedu, takambovashanyira kwavanogara, tikataura navo pamusoro pemwana wavo, mwana anonzi akangorumwa nechinhu pakati peusiku, chinhu chavanga vasina kuona, chavasina kuziva kuti chii, asi kurumwa uku anga ambopromiswa nemumwe wake vari kuchikoro, akaunzwa mashoko ekuti uchazviona, ndoda kurumisa nenyoka. Week haripere ndisinawo kurumisa. Nyaya iyi mukaenda paYouTube pedu munoiona iripo. Takataura navo tichikurakidzai zveshuwa gumbo remwana uyu. Asi mama nababa nhasi vauya vada kutenda, vakanobatsirwa, vakarapwa. Mwana uyu hanzi atopora, atoright. Rega timboti ndikudzoseri kumashure mbijana timbotaura namama nababa for the benefit of those vasina kuona nyaya ishi patakaiisa. Asi ndiri kutidzokere paYouTube pedu munoita sei munoiona. Regai ndikunzwisei kubva kuna mama nababa. Mama nababa makadi zvenyu? Tiripo makadi. Ndinokutendai nekuuya kumastudios edu. Mama toda kuti titaure zvishoma, timbotidzokere kumashure mbijana. Pane vanhu vasino kuona video izvi musi watakaiita. Ndoda kuti munyatsonditsananguriro kuti mwana musi wakarumwa chii chakaitika usiku uyu? Mwana musi wakarumwa usiku akangochema achiti ndarumwa, kutarisa mumba hapana chatakaona. Vatati aregedze tirare tigozoona mangwana makuseni kwachena. Makuseni aigumbo ranga ratozvimba raita maduhani. Atoni gumbo remwana rasviba, ndokutsvaga bhara ndokuenda nemwana kuchipatara, kusosvika kumva apiwa mubhedha. Apiwa mubhedha, asi chakandinetsa ndechekuti dhokita pakadhi rake vakanyora kuti snake mva vaisa question mark. Kuvunza dhokita zvinofa anopora here mwana waye, vachingoti anoita zvakanaka. Muchipatara imomo zvakatoita wese, achibayiwa mainjection ese hapana chaichinja. Dzikanyara tatozokumbira ndomubva tauya naye mwana kuHarare. Alright. Tauya kuHarare. Takamboti igareiwo, tamboti garei pane munhu akambenga ati anozvigona weZCC. Alright. Munhu uyo azouya kumba iri Saturday asina kuenda kubasa akati ini zvandichazvigona. Tsvagai zvimwe. Saka tatakungoti takangogarawo panze tikangoona munhu adarika tovhunzawo. Tikangoona munhu adarika tovhunzawo. Vataonawo mumwe munhu aitendawo kuchechi weMuslim, nobva ati ndine munhu wandinoziva. Asi akanga ataura munhu waKwamutare. Vatati kwaMutare pari zvino hatina kana mari. Nobva aenda kuchechi nobva adzoka akati ana gogo ndauya nedzimwe nhamba. Nobva atipa nhamba dziya. Nobva tafona kuna sekuru Usman. Sekuru Usman vaitoti ndiri kubva kuchifu kunhamo. Vatati kana muchibva kuchifu isi tozoya ikoko mandi. Apa vanga vasati vaona gumbo remwana. Ndopa vakati mwana muri kumuda here mukutaura zvemandi, endai kumba izvezvi tunosangana kumba, muuye nemwana ndeni nchisvikawo. Tikati sekuru hatina kana mari, zvikanzi kweretai mari muuye. Ndomba tatsvaga mari, mbva taenda kuti tisvike kwasekuru Usman ikoko kubva kwedu. Tinokwira $2 ipapo takawesta mari yakasvika kuma $4 pamunhu tichirasika. Takwira ino kombi kungofamba yoti hatichaendako. Kungodai haichaenda iko, kungodai haichaenda, tasvika taburuka mvura mva yatanga kunaya. Ndomva tazofona kumba kwacho, mva tatumirwa vana. Mva tasvika kumba kwacho, takangoti tichisvika isusu ivo vachimva vasvikawo.
tangoti gareiwo takatambirwawo zvakanaka. Ndobva wangosvika wakati enda asingafaniri kuti ndiite matare but asiye zvinoda kutoita matare zvine mwana uya zvina kumira mushe. Mbosvika wakati mwana uya handisumbowana mwana anamborumwa nenyoka uyu. Nyoka hakuna nyoka inoruma ichidai. Because haiti tikatushura duzu riya pambva paverera kuita kunge mugero uya pana ndimboziva mvura kana ichinaya inobva yaita mugero ndozvazvaita makomba ake kuita mugero. Zvanzi nasekuru nda kuratidza kuti mwana uyu chinhu chakamuruma chine uturu. Chacheka nyora vakacheka nyora kudai mvura yaibuda kunge iri kubuda mumosi pipe. Vakati migero irege ndibokubata mama. Migero yamuri kutaura iyi kwangu iri kuchereka kwenyama here? Kutochereka kwenyama uchitoona bhonzo. Ukangoitushira mvura yobva watoona pachena kuti mbu. Pakutobuditsa pakuchena kuita white. Iye mwana achirwadziwa here? Achirwadziwa gumbo rakazvimba. Taiteta wekubereka. Anga singatogone kana kufamba. Alright, maita basa ndichadzoka kwamuri. Baba, uyu mwana musuwo akarumwa uyu anga tsanangura kuti chii kumba kuti azonzi arumwa nechinhu ichi usiku? Zvakaitika pamwana inini ndandisiko kumusha. Ndandiri kuno kubasa kuno. Alright. Saka inini ndakafonera uchinzi mwana arumwa. Ndikati arumwa pai zvikanzi gumbo rake ringozvimba. Saka toita sei? Ndikati pamwe agumburwa rinopora. Zvikanzi aiwa rakutoita matuza riri kusviba. Ndikati aiwa chimuendesai kuchipatara. Ndobva azotakurwa achiendeswa kuchipatara. Aendeswa kuchipatara kuya ndobva ndakanzi mwana uya zvakazvina kumira zvakanaka gumbo racho uramba richienderera mberi. Ko dokta haana kuwana here chaawana maererano nekurumwa kwemwana uyu. Zvikanzi arungoti akanyora kuti snake obva aisa question mark. Ndikati regai ndiende. Saturday yanga iri Friday. Saturday ndobva ndasimuka ndichienda. Saturday ndaenda ndobva ndanosvika kuMount St Mary's kuchipatara. Ndobva ndakasvikoona mamiriro azvakaita haana kunaka. Gumbo racho rakutoratidza kuti rakuenda kusiriku, rakutoda kuora. Ndobva ndakakumbira kuchipatara kuti mwana uyu chiregai timboenda naye kumba. Kuchipatara takakumbira chiti isisi toda kuenda naye kupedo nekwatinogara ipota achirapa ari next kwatogara. Asi madhokota akanzwisa zvawo. Ndobva tabhadhara bhiri rechipatara ranga raidiwa. Ndobva tapuwa mwana. Ndobva tauya naye kuno takatoya takamutakura mumabhasi tichigara chiri bhadhara seat. Toti mbuya vacho apa ine apa iye akarara akadai. Ndobva tasvika naye kushow kunzi. Ndobva tagara naye achirapwa. Pane vamwe veZCC vanga vati ndichazoya ndomubatsira achidhireswa ari kumba. Ndopakazouya mukomana weMuslim yanga achitaura uya. Ndobva ati pane vamwe vari kwaMutare uku vanogona kuti vamushandire. Tikati manje zvino mari hatina. Regai timbotsvaka mari muzotiperekedza toenda ikoko. Ndobva adzokazve futi. Saka pane umwe ari kuHeadlands weMuslim futi vanonamata naye vanovati maasha here. Ndikati mari yezvino hasatana achirega timbotsvaka paHeadlands padhuze. Zvisinei mangwana acho kuseni vaya veZCC vabva vauya veZCC vaya vakangosvikotarisa ronda racho sozvikanzi aizvo hatizvikwanisi zvakuda chivanhu. Alright, maita basa baba. Zvimwe zvingade kunzwisiswa nevazhinji ndezvekuti mwana uyu akarumwa mushure mekunge audzwa neumwe wake kumba kuchikoro kunzi uchazviona. Mukutaura kwake kana kuti mukunzwisisa kwenyu mwana achikuudzai vakange vanetsana here nemwana uyu? Mwana uyu ari kuti uyu wacho nyakumutaurira kuti iwewe vakarwisana vana mumashure mekunge uyu anyora bhuku reumwe wake. Uyu nyakutaura kuti ucharumwa nenyoka. Akanyora bhuku reuyu. Uyu akati wanyorerei bhuku rangu. Uyu nobva ati abvarura bhuku riya peji yaakanyora. Ndobva amutambidza 72.
72 pages dziya uyu nobva adi ndobva adziramba aramba kudaro uyu nobva amurova mbama ndobva vakabva vatanga kurwisana varwisana uya akadenha nobva akurirwa paakakurirwa neuyu kwangu ndopa akabva ataura mashoko ekuti ucharumwa nenyoka hapapere 1 week usina kurumwa nenyoka kana kufa. Alright, imimi sevabereki mushure mekunge zvakadai izvi zvaitika maunoti mwana arumwa ende anga audzwa neumwe wake, makambozamawo here kuenda kunotaura nevabereki vemwana uyu angati hapapere wiki usina kurumwa nenyoka? Isati nambotaura nawo zvakaita mwana uyu kumba haana kutaura, akatoudza muroora kuti hando zvataita, akati mwana wacho anopenga angataura izvozvo tinopedzerana. Saka ndirimo muchipatara inini chitatu ndopandakaona mumwe mukomana achipinda akutovhunza ndikuvhunza mwana ari kunzi akarumwa nenyoka, anga akapfeka hembe dzewaiti ari wokumasowe. Saka ibva ndatoti ari kudaniko, isi kwedu hakuna munhu anonamata masowesi. Ndomba asvika pamubhedha pemwana po yakutanga mubvunza naiwe wakarumwa nenyoka akakuita sei, lotasani wacho chikudidi. Ndobva ndati mukwasha hamubvunze mwana ndiripo, munotovhunza inini munhu mukuru. Akati agogo ndakashatirwa stereki ndaenda kuchikoro chiti ndiendesere vana ava chikafu. Ndobva ndakutanga kudzingirirwa nevana pabreak kunzi muri muroi. Saka yadzingirwa kudaro akamva aenda kuna headmaster. Ndobva ati headmaster ndiyo nyaya iriko kuchikoro zvikanzi ini hapana zvandiri kuziva, iwe enda kupi kuna madam. Hanzi ndasvika kuna madam vana vaya vakunditema nemabhuku vachitaura kuti heye uri muroi. Hanzi madam ndopa wakati ini hapana zvandiri kutombozwa, ndotofunga kuti mwana angodini angorovha. Zvikanzi mwana anotori kumubhedha. Saka munofunga maticha ndovakazomuti iwe enda unonoti chokwadi here kuti mwana ariko kumubhedha. Ndobva asvika mba ndamuti inini saka iwe zvawauya uye nechinangwa chii? Zvikanzi mwana mudiki akadaro mashoko iwayo awana kupi? Iko zvino mama havako, mama wakaenda kwamurewa. Ndikati saka iwo zvawauya uda kuita sei? Zvikanzi ndauya kuzongoona mwana, pane chii chaaroda kudya ndinomutengera. Saka pakabva paita vamwe sekuru vakanga varimo nesi. Zvikanzi agogo musatambire. Akati chindipa iwo mabhiuzi achina kuti ndinobhadhara. Nesi yakamubvunza kuti iwe unobhadhara wakamira sana uri mwana mudiki, tiri vanhu vakuru. Ndomba ati ndangoti ndifano hafurowo zvangu because stage ndi pamwana iri kundirwadza. Ndomba zvanzi tinoda vanhu vakuru. Ndomva abuda ndomva aenda kudaro ndatofunza kuti aenda aitoti ndakuenda kubasa. Ndoni mangwana yamva waya nemusikana uya. Saka menini vangu vanga varimo vatopindawo pavisit. Ndomva asogara zvikanzi ona hanzvadzi achidaruka hanzvadzi kuona zvawakaita izvi. Iye ndomva akufinyamisa kumeso akamutarisa. Pazvanzi ndati ona zvawakaita. Ndomva ati masi katatu masi. Ndomva ramba kanyara. Ndomva hanzi namama wangu vaidaira zvikandikumbira ruregerero. Ndomba zvanzi namama wangu ruregerero rwei? Masi iwo pindura kuti ndakatokuregerera patakanetsana paye ndakatokuregerera. Masi ndomva ada ndomva ati mba zvanzi namasi ndakatokuregerera. Zvikanzi namai vangu vai iwo kana uchikumbira uregerero rwako ruri rwechokwadi uine zvawakaita pamwana, uregerero ngaruve rwechokwadi rwekuti mwana amva apora. Ndangoti handina zvandakaita, takangopopotedzana chete asi handina zvandakadini zvandakaita. Ndovabuda ndomva vaenda. Alright mama, maita basa. Ngatidzokerei kuna sekuru Usman uko. Muchisvika zvamungade kutaura zvakaitwa nasekuru Usman, zvamungati zvakatadziwa nevamwe vese kwamakamboenda uko? Zvatoda kutenda kuna sekuru Usman basa ravakabata. Noti condition yanga yana negumbo remwana ranga rakutoora zvokuti umu mumajoini gumbo kubatana tsoka nenhingirikini negumbo muzvondo makanga mune maburi, matoita maburi ekutoti tatisina chokwadi chokuti chero akaenda kuchipatara aigona kutochekwa. Saka tasvika isisi kuna sekuru Usman. Sekuru Usman vakataura kuti chinhu chacho chatokwira negumbo ningirikini unye hwacho hwakwira negumbo. Saka tikuda kuti tidzikise unye hwacho hudini ubude. Ndobva vatanga kushanda mwana, vaishanda mwana vachimisa mishonga yavo. Ndobva taona mwana waya vakamuti sumuka, akabva asumuka ipapo akatombosumuka chaizvo zvokutombomira.
Asumuka kudaro zvokutombomira ndobva vamuti gara pasi, ndobva agara, ndobva vatanga kumurapa, ndobva vamurapa, ndobva ava vasara ikoko, ini ndobva ndadzokera kumba uye achirapwa ikoko. Alright, maita basa baba. Mama, ndoda kuti musimudzire kubva pasiwa nababa. Mambotitaurei, mamboibata nyaya muchiti mwana paakaiswa mushonga, paakatemwa nyora, makabuda mvura yaita kunge iri kubva muhosepipe. Chokwadi. Mvura yakabuda yakawanda, sekuru vakati kupera kwemvura uko muchaona pachabuda urwa. Saka sekutaura kwavaingoita ivo, saka ndakatorarama kusendione magumbezi atota, ndakati magumbezi atota newe. Ndone magumbezi akangozara urwa. Mandati sekuru yemumuone zvana sekuru aiwa ende munoboilisa mushonga. Vakatondipa ndini bandanoboilisa mushonga uyo. Zvikanzi munobvisa muchimutova mugumbo rake iroro. Pandaingotsava chete kudai urwa hweyo hwaibva wabuda. Uchitsava kudai urwa hweyo uchibuda. Zvanzi nasekuru gumbo ranga raora iri. Asi vaiti vakamisa mushonga zviya zviya. Anga asinganzwi kuti paiswa chinhu kuratidza kuti gumbo ranga radini? Ranga raora. Ndobva vati ende munotsvaga magloves. Tite timbonyasomukrina gumbo iroro. Vamukrina sekuru mvo vamukrina. Saka iye ega waitoti kaona wakamupa kuti krina itozvikrina ega. Vatamisa mushonga uyo akachema mwana. Zvokuona kuti mwana pana arwadziwa. Mangwana emakuseni arachena kudaro, mangwana makuseni tatakutoona bhonzo. Bhonzo pamusoro apo tiri bhonzo. Kagunwa kwangu chitu kakadai soka nekachitorera kuti kekerere. Ndobva vanditi gogo zvapano ndauda kuti muchienda nemwana wekupi kuchipatara, musisina poison yese ndaburitsa. Asi ni moyo wangu ndakange ndisingadi kuenda kupi kuchipatara. Vandati sekuru vari kutaura kuti chiko ivo vachigona kuita zvavari kuita. Zvikanzi chiendai pakliniki. Mbovazoti aiwaregedze kuenda pakliniki, endai kupi kwadokta. Taenda kwadokta kuye vakatotaura kuti mucharifewa kuparire nyatwa. Ndobva tasvika kuya chirembo yakangotarisa gumbo rei akati munhu ngaende kuparire nyatwa. Ndakati chimudhiresi yekuti tifambe naye. Vakaramba dokta ivavo. Vakati endai naye kuparire nyatwa, ndokudzokera kwasekuru kuya. Ndobva vamutemera mwana. Zvikanzi chiendai naye. Batasumukomva taenda kuchipatara kuya. Vakati makanonoka chichi kudai wanga kuti panosvika gumbo remwana koora kudai. Tikati atishuya. Zvinhu zvangoitika munhu aiwa waiti ukamudza kuti zvakaitika musunuka. Zvaitorambika nezvanga zvaita gumbo remwana. Kuenda kuma x-ray zvese kuitwa zvese zvekuma x-ray. Ipapo wanga usingazorori kufona kubvunza kuti mwana ari sei. Ndabatapiwa mbete. Iwo sekuru Usman. Sekuru Usman vaifona. Ndabatazoti tapinda zvikanzi mwana ari kupinda mutheater mangwana. Vakatondimutsa kuri kuma 12 zvikanzi mwana ari kuenda kutheater ngati muke tinamati. Tanamata pai zvikanzi pa 30 minutes mwana anenge amuka. Zvavainditaura ndo zvaitika. Zvanzi asi mwana chigunwa achanodimburwa, achanobviswa ganda rese. Taenda kuya kutheater kuya ndobva vabuda manesi zvikanzi mwana taakubvisa chigunwe chakatoora chese. Ndakati aiwabvisai chatingoda upenyu. Mwana waye adzoka. Akuita dzinenge 5 days. Zvikanzi arudzokera futi kutheater kunoita skin grafting iya. Sekuru ndomba vati mwana achanonoka kumuka. Musatye zvenyu asi achadini achamuka. Taenda kutheater kuya apinda na 6 akazomuka kuma 2. Vandavafonera sekuru afuti ndo vakatofona kuti amuka ere mwana. Ndikati azomuka. Vatagara taimomo. Ndomba vati muchibuda nemwana muuye naye. Sindokona kuti zvemunhu muzvinenge zviri kutotinonokera izvi. Makudzokera kuna sekuru. Takudzokera kuna sekuru Usman pai. Takabuda zvechokwadi mwana tichingoitawo kubereka munhu aitoshamiswa nei muri kubuda nemwana wegumbo rakadai. Mungozoti kana uine chivimbo chokuti munhu anondigonera. Kwandikuenda ndikunoporeswa. Tasvika kuya ndobva vamutanga naye mwana. 2 days chete pa 2 days. Kumisa mushonga wavo zvikanzi chiendai kumba. Kunosvikawo kumba kuya vakuti ndoda kutengera mwana macrash ekuti afambise. Saka chiremba wangu ati musatengere mwana macrash. Because akanga ajaira kufamba nemacrash aya. Akutoremara zvachese. Tangogara pai ende vanga vasingarege kufona every day. Vachibvunza kuti mwana ari sei. Every day kuti mwana ari sei. Inini sekuru vaindoda kuvatenda handisi kuvapa mbiri asi vanogona. Zvokuti pamwe vanhu vangazofunga kuti kana ndiri kutaura panapa ndiri kuvakuzurudza asi sekuru vai vanogona. Asi mukutaura nezvamakaona nezvandakaona. Ende kana mumba machona uri mumba macho nditita uri muchipatara ka. Chikafu unongodya zvese unotita uri mumba mako chaimo.
mungogarawo patebhuru mese modya, asi vaingotauraiwo kuti inini zvimwe zvese zvamuri kufunga muhana menyu imi hamuna kana mari. Takati zvechokwadi sekuru hatina mari, zvikanzi isusu toda kuti mwana uyu apore. Kana Mwari apora ndozoona ukuru hwaMwari pamwana iyu. Ini ndiri kungoda kuti mwana ararame nekuti mwana haana chaanoziva. Ndibva atopora tatodzokera pai kumba. Ndibva tazongofunga umwe musi bva tataregedza tinoratidza sekuru muzukuru wavo. Tasvika pai tanomuvaratidza sekuru muzukuru wavo uya vafara. Saka isusu taitotyawo kuenda takati zvino tikagoenda tisina chatakabata zvinoitawo sei, but ivo vanga vasina basa nazvo. Takangosvika ikoko kuya zvikandoda kuti muone here kuti mwana uyu zvinhu zviya zvakaenda, kana zviripo mozviona mega. Vakangopindawo vakaita zvavakaita, zvikanzi mwana haraiti, kana kuchikoro chaiko ngaachienda kuchikoro. Saka mwana wedu haraiti zvese, hapana chaunoti, kana kuti vakataura kuti nyange maoperation akaitwa hamuna kana chamunombonzwa kuti anoti chando. Kana unongomutenda unochera mvura notongoenda, hapana paanombonzwa kuti ndiri kurwadziwa kana. Sekuru vai vanogona zvavo. Alright, tinavo mama nababa mangi vari muno mustudio vari kutaura, vari kupa kutenda kuna sekuru Usman zvavakaitirwa. Hanzi mwana apora, mwana anga asvika pakuora, hanzi tanga takuona bhonzo. Nai mama, regai ndingoti mundiudzirewo vatariri nevari kuona izvezvi. Mwana izvezvi gumbo rasei, mabhonzo aya akavharika? Mabhonzo aya akavharika, uchatoonawo kutongona kamuraini nekure kuti ndopakakuvara. Alright. Zvinofadza, zvinoda kutendwa, zvinoda kukudzwa. Tiri muno mustudios edu Sly Media TV muno muHarare. Tisakanganwe kukuudzai nekukuyeuchidzai kuti tine winter promotion yatiri kuita, yatiri kuti you give us a 30-second video of your advert, you advertise your business with us. Video rako rinobhadhara $20, but we have terms and conditions that you give us 5 videos the minimum, then itokuisira videos edu atinenge tichiita patinenge tiri muno mustudio tichita zvirongwa zvakasiyana-siyana. Tine chirongwa chemakuseni na 11 AM ega chatinenge tichiti tiri kudzifambira, tichifambira nyaya dzakasiyana-siyana, tichiunza imimi vatariri vedu vachikomenta, vachitiudzawo mafungiro nemaziviro anoita panyaya dzakadai dziri kuitika manharaunda tiri kugara. Tiri kutaura zvekare kuti kana mune nyaya kwamuri ikoko dzamunofunga kuti idzi muda kuuya nadzo mustudio tichitaura, oro muda kutidedza kwamuri ikoko, tinouya zvekare tichitaura nemi. Zita rangu ndiShorai Murwira, ndinavo mama nababa mangi mustudio. Mama, tichipendera nababa, mune mashoko amunoda kutaura here ekupedzisira kuna sekuru Usman? Inini ndoda kupa kutenda kuna sekuru Usman nebasa ravakabata. Kuti dai pane mamwe mabasa avanobata, Mwari vatungamirira vachingobata sezvavakatiitirawo. Sekuru Usman vakatibatira rimwe basa rokuti pandiri panapa handisi kugutsikana. Ndoona seunge zvichadzoka pane zvazviri. Haiwa, ndopa kutenda zvikuru. Alright, maita basa mama, ndakusira kwamuri tipewo mashoko enyu ekupedzisira mungaudze sekuru Usman zvichida vakatitarisa izvezvi. Ini ndongoda kungotenda kuna sekuru Usman kuti sekuru Usman rambai makadaro, muenderere mberi nebasa renyu ramunobata iroro. Ndogoda kutenda futi kuna ambuya, naambuya vanobata varwere vavo zvakanaka. Vanoti tongefanika vari kubata mwana wavo vachibata varwere. Ngoti dei Mwari angoramba achivawedzerawo vanhu vekuti vavarape. Ndogosiyirawo kuruzhinji rweZimbabwe kuti nhamba munodziwana ipapa kuna anenge aito dambudziko rake anongonangawo kwasekuru Usman. Alright. Tinotenda maita basa mama. Regai tisangane muzvikamu zvinoteera, muzvirongwa zvinoteera patinenge tichikunzirai nyaya dzakasiyana-siyana. Kwanhasi, Sarai Munyasha. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock,
domestic dog bone, industrial interlock, and cement bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today.